ZANU-PF Deputy Chair for Midlands Province and former ZANU-PF Youth Leader Lucy Matutu ofuswa kuti adelete his ex account pamusoro pedream yabuda achitsanangura achitaura yaonekwa kuti that dream is very dangerous vakomana varakashi vakomana veZANU-PF paterm extension yavo. Nsana masvika mudanyuka panapa totobva wasubscribe walike out on the bell icon. Tipinda panapa ngatibhanya tipinde muthe dream panapa mubuda munhu muchinzi 3 nights ago I had a very scary dream about our motherland Zimbabwe, chaos and violence all over the country with the people killing each other in a merciless manner like wild animals. Men of cloth, people pray for our country Zimbabwe. I really miss when it comes to dreams, and this particular dream makes me nervous and shaken, for it shall come to pass as I received it. Sharing makes me feel relieved and vindicated. Pana tono vakomana veBBC Zimbabwe vanochikomenda pamusoro this dream yamuri kuona kuti iri very deadly. Anotora masvika achiti kuchava nekurwiwa kana muchava nehondo munyika yeZimbabwe nekuda kwenhau dzamuri kuona dziri kuitika, nhau dzeterm extension. Vakomana veBBC Zimbabwe vomudanyura achiti this happens after Matutu posted the message in pictures below. That message yamaona that dream yataposta yakarota. Ndirabira achiti as we all know that 2030 mantra is being pushed by Minister of Midlands Province, Owen Mnangagwa. Matutu's message in form of a dream seemed to be telling something that we don't know. Before Matutu was forced to deactivate his ex account, Owen Mnangagwa's foot soldier for information Kumagumo received Mercedes-Benz gift from Chivayo for covering the event that took place at Pickup Farm. Tweeted, Matutu's account has been hacked. Kumagumo is said this after Matutu posted his dream. 2025 is going to be a long year for Zimbabwe. Tomashwa tona kuti panapa vakuda kutaura vachiti Kumagumo panapa foot soldier vakomana vakuda chiti Matutu account yake yahekewa. Apa iye zvake angaonekwa kuti dream yake ndeyekutengesa chaiko, ndeyekuexposa zvinenge zvichiitika the ruling party. Tudze mafunguro muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.